morning Zimbabwe, good morning everybody. Mamukase, inini ndinogara ndiri mumastreets saka nhasi muchandiregererawo nekuti ndongoti gaga ndobva ndatorowa pasi anosoda kunyanyopedza nguva mondiyeuchidzawo time kana isina kuzonyanyofamba but ndauya ndine something chiri very important. Kana uchingatosvika panapa uchiziva kuti iwewe ndiwe one munhu wanga uripo kubva day one uchisimbisa Coolian TV, you know what to do man. Sometimes unozwa zvine zvinhu zvinoita kuti chivhiti chirambe chichienda kumberi, kungolike this video zvine zvazvinokwanisa kubatsira. Nyaya ndiri kusangana nayo panapa muri yeZimbabwe, ndauya this guy anga ari kujeri. This guy vakasungisana pachipostori pawo. I don't want to mention other names for my reasons akasiyana siyana, but it's already out there. Nyaya dzavo vasungisana nenyaya dzecyberbullying, dzekungotukana vakungotaura zvisina nebasa rese. Pakatobuda even mapostori mamwe akati one day vachicomplaina kuti this guy haungatitukire maleaders edu, vachitotaura kuti we are sick and tired nevanhu vanotukirira maleaders edu. Handisuda kutaura zvinhu zvisina umbo because ndakavenga kuzokotwa Roma kuti Coolian ndiye anezongoya kungotaura nyaya idzi kuti anenge achidzinonga pai. Ndoona kuti vanhu vazhinji zvinombovabata, especially kana ndichinge ndaita nungo dzekuisa zvinhu zvacho pascreen. But today tierera zviri kutaurwa panapa mobva tobva taonesana nyaya yacho yese kuti yakamira sei. I used to chat now. Vachitaura kuti inini Chamisa chaizvo handichadi nekumuona nekuti ari kufila kuti Chamisa akamudisappoint, akamushandira, akaita mari, asi Chamisa akabva amurasa Madzibaba Veshanduko. Madzibaba Veshanduko vanzwa uko, vanzwa inzwa ikaisiro kukudza inoti hatina Veshanduko vane chigombo. I don't think kuti Madzibaba Veshanduko vachauya vakazogara naChamisa vakati vanotsigira. Munhu wandakatombonzwa achitaura nezvake vaiti kana anonzi ane mukadzi uyu wekuda new leadership maybe kana atoitawo yake pamwe vacha. I hope mese muri kuinzwa nyaya iri panapa muri yeZimbabwe because nyaya dzine dzichiitika ndedzekuti hanzi dzimwe nguva isu hatikwanise kupikisa munhu anenge ari kubvako, especially iwo kana usina kumboendako. It's always good kuti uteerere. So nyaya iri panapa, pane vanhu vakati one day vakasungwa musi wa 17 October paya demonstration yakadeedzerwa namudhara Blessed Geza. Vanhu vakawanda panapa, vamwe vakambotanga kunditsamwira ndakutaura nyaya iyi. Kana muchirangarira, inini I was the first person kuya panapa ndichitotaura ndichiti mudhara Geza hunhu hwaanozoita hwekuti adeedzera demonstration osiya vanhu vari muna taisireva hausi hunhu hwakanaka ihwohwo. Vamwe vakati ndo zvinoita revolution, ndo zvinoita zvinozodai so. Zvinonakidza kana ari mumwe munhu anenge achitaura kuti ndo zvinoita revolution, but kana chichinge chakuside kwako panguva dzakadai so I feel sorry for vanhu vakaita sana baba mudiwa. Hanzi vari kutokumbira ruregerero because he is a war veteran at the end of the day. Ndo vanhu vacho vakatoirwira futi nyika iyi at the end of the day. But watoti ndakangobatanidzirwa ndikangonikwa rwatoruregerero rwakutokumbirwa. But nyaya hombe yatanduwe panapa inyaya yaMadzibaba Veshanduko. Madzibaba Veshanduko hanzi vari kutaura kuti vaneta, zviri kunzi he is sick and tired nenyaya dzekunzwa nyaya dzekwaChamisa. Hanzi havachadi kunzwa nenyaya idzodzo, hanzi vakatotsamwa izvezvi vari mukati. Vari kutaura kuti hanzi zvanyanya, ndakashanda asi hapanawo kurangarirwa kuri ipapo apa. Ndozvi-understanda because inini ndine munhu wanyanya kutotanga kutozvitaura from day one to know this is not right. Even my days Madzibaba Veshanduko, I used to chat with him, I used to invite him to Coolian TV. Maigara mchinzwa zvakawanda zvaitoitika. I used to interview Madzibaba Veshanduko tichibvunza questions akasiyana siyana. Madzibaba, what's going on, zviri kufamba sei, zvichiita sei, zvichingodidididididi panapa. And I remember one day I warned him ndikati musazobvume kuitiswa zvinhu zvamusingazokwanisa kupedza mangwana. Musatobvume kana kuendeswa kuroad. Sometimes unongoudza munhu but anogongoti but iwe uringotaurira kaiwo because mangwana chero ukanikirikina kuenda kana kusaenda kwazvo the next day unongomuka ungori pascreen paCoolian TV uchitaura next nyaya inenge yaitika. But ndakatoaudza madangers azvo ezvazviripo. That's why makanoti ndakandinyanyorivokawo panyaya iyo nchitaura kuti izvi zvakutoitika zvavisi right. But Madzibaba Veshanduko, according to this guy akabva nekujera, ari kuti Madzibaba Veshanduko vakatsamwira Chamisa. But takutaura panyaya iyoyi iri paground, nyaya yekutanga iriyo yavatori mukati vakasungirwa iyoyi. There is no need yekublame Chamisa at all because Chamisa haana kana one day rakambodedzera demonstration because Chamisa panyaya dzema demonstration ritoriwo gwara.
anototya. Kana makatarisa nyaya 2018 yaya pakati vanhu vatotanga kubuda vakutopanyangura zvekuti tinodemandaa maresults edu, akatobuda akataura kuti it was stupid to demonstrate. Ndiana kuti imudemonstrate cause kuti iye zvemademonstration haatozvide. Ukabvunza vanhu vese vekutriple C vemdc, vanhu vanonyatsoziva Chamisa kubva pakazotanga kuita take over chete, paakangoita take over paipai kubva kunotangirai achikontinya kuenda kumberi, vanotokutaura kuti amene kuti akatoya ane skill ripi, but zvedemo anotya pamwe kutyirawo muviri wake. I always tell people kuti kana sometimes especially muchifollowa munhu kana muchiita zvamune muchiita nemunhu, zivai munhu wamuri kudhila naye, munhu wamukushanda naye kuti hayi zvaatozvidezvi, kupedza nguva makada kumufosa kuita izvi. I mean inature yake ndo zvaanenge angori. Saka on this one I don't think kuti ari wrong, but on nyaya iyoyi munhu anofanira kublamwa ndigeza. Geza ndiye kudedzera demonstration. Hatisi kuziva kuti what was the purpose yekuti adedzere demonstration iye bhatiza. After adedzera chinhu chacho vanoti hachina kubudirira bounds kuti vanhu vasungwa. Obviously hachina kuenderera kumberi, but haukwanise, you can't call for a demonstration usina budget, usina mari pasaidi wakaisa. Mari vakomana vanenge vanadzo, saka aifanira kungozongoshandisa that money kurescue macomrades aya, because ndo vanhu vanga vatoenda kunocoordinata chinhu chivari paground, vakatoita ushingi. Ukatotarisa vanhu vacho the likes of ana baba mudiwa, vanhu munhu akatobva somewhere aitoshandisa mari dzake dzairi mabinzi dzake uko, haisi mari yekuti akapuhwa kana nani. Ndo yaakatokwirisa transport achienda achiti vanangu taakutongorwira isusu, takatorarama takapedza pedu, asi taakutongoshandawo zvekurwira imimi kuti musare mune life iri better. Ndo dzanga dziriwo shungu dzake. But nhasi ari muna taisira vari kuchema, vanhu varitonzi vachiri kutolerata everything that is happening is only that guy Honorable Chagwiza ndiye ari kuti achiri loyal kuna Chamisa. But those guys vese vatotaura zvenhikini vari kuti they are willing to follow Fadzai here kana achinge azovhurawo yake. Ndo nyaya dziri kutaurika ipapapa. So inini handidi kuti ndinyanya kutaura zveunhikina, mazvinzwira mega mudharo achitaura, because handidi kuti mangwana takuziva muzoti but iwo matsananguriro wanga uchiita. Ini ndakutsvagirai nyaya ndikakuunzirai nyaya panapa, matonzwisisa zvinhu zviri kuitika. Handiti situation yacho mamiriro yakaita, pakasungwa vanhu vakawanda zvechokwadi paya, but yeyo kuti panzi pabudwa munhu akakwanisa kunge achiwana bail, munhu akakwanisa kunge achibuda panze ndiMalcolm Masarire uyo anonzi Traore. But Traore akasungwa pake ega, haana kusungwa same time nana Madzibaba Veshanduko nanani. Ende zvinoreva chii? Zvinoreva kuti Traore anga atone setup yake, legal team yake yakatosiyana neyaemirira these other guys. Ndozvo zvinenge zvichingoreva zviri simple. Saka unongoziva kuti munhu pese pamunoita zvepolitics you never know, munhu paakatsika hamupazive. Munhu anenge aitotsikawo pake paakatsika achitomhanyisawo nemedzi dzake dzaritotomhanyisa nadzo, the way yamunenge makaconnecta. Ndonzwa vanhu vatoti ndezvekurwira nyika, kushandira nyika kuita sei. Zvinodawo kuti mhuri isare ichiguta padheni. Ende munhu wese ari kuzvida izvozvo. Politics dzichikutokonzera kuti vanhu vatosumuka vapopote vaite sei, inzara. Saka munhu wese anoda kuti nzara yacho ipedzwe yoka. Ndosaka vanhu vachizotaura ayo ngatidai so pamwe chete. Saka iyo nyaya I think ndatoipedza. Vanenzeve dzekunzwa vanzwa, manzwire enyu matonzwawo. Kana pane akanganisika nezvandataura, kana pane arwadziwa, sorry zvenyu, ndogara pazasi mugona wewe makandirowa kana muchikwanisa. But inini ndatokwanisa kukuzivisai zvinhu zvinenge zviripo, because ndoziva kuti mazuva ano vanhu vane hasha zvisingaiti. Rekedza tiende pane nyaya imwe iri panapa iri kubuda iyi, vari kuisa propaganda. The propaganda that is circulating in Zimbabwe right now. Vari kuti ZIG now better than US dollar. This is propaganda from Reserve Bank of Zimbabwe, RBZ. Iri kutaura kuti ZIG is now better than US dollar. I don't know kuti vanhu ava pavano employer munhu anonyora zvinhu zvakadaro achiudza vana veZimbabwe vane tsitsi here nenyika yacho yeZimbabwe. Because kana uri munhu ari normal, kana kuti munhu ane love ari kuziva zvaari kuita, there is no way paungabvumidza munhu kuti ataure zvinhu zvakadaro. Why? Because government yacho ndiyo iri kutanga kuramba ZIG. Ukaenda paborder izvezvi so to those guys vanotravela nepaBedbridge border, enda usvike uchida kuti uda unodeclare neZIG izvezvi, uona kuti unozvideclare zvinhu zvako zvaunenge waupa nazvo. Ndo government yacho iyo, but varitoa kuti ZIG rava better than US. Why vari kuda US vachisiya ZIG racho? Kana rava better vanofanira kushowa, kulead by example, votoratidza kuti chinhu chitori better vachichitoprova vanhu, kwete kutaura otherwise. Enda kumapassport izvezvi usvika kuti ndoda kubhadhara neZIG, uone kuti unobuda uinayo here passport yacho, unokapuwa here karisiti, unobvumidzwa here kupinda kunofila mafomu aya anofiliwa aya.
tono kuti unobvumidzwa here kubuda kana kuti upedza dhiri racho muchibhenki maememe vanenge unosvika muchibhadharira pekutanga pepe. Kana ukapindurika ipapo wobva wazouya totaura kuti wafamba nei, uri kufamba nemota here kana kuti kufamba nebhasikoro. Kana uchifamba nemota ngaipfuura nepaservice station uti ndoda kudira zigi, uone kuti zigi rako richabvumiwa here. Kana rikasabvumiwa unosara wane anza. Hatisi kuda kutanga tinenge tichituka kana kuti tichita sei, isi tongotaura zvinhu sezvazviri, and inini I criticize without fear or favor, and tongotaura zvinhu sezvazvingori pasina kana kuvhunduka. Everyone knows that, even ikoko kwacho kumanhingini vanogara vanondiswerera panapa vachindoona vatondiguta vangoti chimfana ichi chakangoita chirombe kungomukira chichingotaura zvese chichingodii chikamboda kufumura chikamboda kucriticize. Yes, ndo zvazvitori, and hatizombodzore tsvimbo. Imimi handiti munenge muchiona kunga tisina pfungwa, asi dzenyu kana dzichidzirodzo pfungwa dzamuri kushandisa kufamba muchiudzaona kuti zigi riri strong than US. Amen. Kana ziri kuri kukufunga kwacho, fungai zvenyu. Isu pfungwa dzakadaro hatitodzide, because tinozokweshenwa ramangwana nenew generation kuti apa maitaura kuti chi tikazosara taakunyara. We love our currents, tinotoshuvirawo kuti tisare tine currency yemunyika medu, tinotoshuvirawo kuti titotanga kushandisa mari dzedu. But kana zvinhu zvichidai so muchizoita yekusimbisa nemuromo muchiita mari yekuadvertiser, to me it doesn't make sense. Mari haifanira kuadvertiswa. Kuona mari ichida kutonzi yazodai so iko zvinezvi yotonyorwa panewspaper yapa number 1 iko zvinezvi yakutenga manje. Mari haidi advertisement baba, mari inotenga, haina basa nezvese izvozvo, inongooneka nekutotenga. Anyway, sekutaura kwenda ndambozviita ndati handisida kunyopedza nguva yakareba ndiri panapa nekuti pane zvakawanda zviri loading. But regedzai ndishandisewo mukana mamhuri yeZimbabwe. Kune maZimbabweans vese vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina work permits kana kuti mastard permits. Even those who are outside South Africa, chinodiwa ipapo entry stamp inge iri papassport pako, wakwanisa kuregisterwa kambani nekuvhurirwa FNB business account. Chese chine chekuita nekungonzoda kuvhurirwa kambani chete, kuda kuregisterwa kambani nekuvhurirwa FNB business account. Bata education research, very reliable and affordable. They provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtual any transactions, foreign currency deposit, daily business transaction, service and cash investment, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawal at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposit from South African residents, international money transfers and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscription, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Forex, Mama Money, Mukuru and World Remit. Zvese izvozvo zvinoitwa neFNB business account yonenge wavhurirwa mabenefits, and zvinoitwa unoto haumbonide kutravela kuenda kwavari vanokuitira vari kwavari ikoko, iwe utori padeni pako, ende zvigouya futi zvigodhilivhwa padeni pako. Namba dzeeducation research ndidzo dziri kushowa paflyer rakanaka iro, and ndichaita dzimwe dzekudeedzera kuti munyatsonzwisisa, because mamwe munogona kunge musiri kunyatsoona. +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza zvekare namba +27 73 302 1868. ndidzo namba dzinobatika education research, ndo management number dzawo dzemanagement team. Unongotaurwa navo ukangoningina, kazhinji kacho inowanzodairwa nevanonzi Mukoma Owen, vanokubatsira ipapapa zvese zvaunenge uchida. Ende kana uchitoda kutetura zvinhu zvakufasta unongoti ndabva nekwaCoolient ndibatsirewo, vanobva vatokutreata faster, because zvine kamwe kadiscount kazvinongokupuka unogona kungowana, so ukatotaura kuti wabva nekwaCoolient waibata. Saka garai mavabata moitirwa zvinhu zvenyu zvotanga kutofamba izvezvi. So 2026 igore rako kana uchinge watotanga kuita action.